chamamhangarira hapana, nhoroondo hapana, anenge achifikisa chamamhangarira munhu wenyu ndechamunofanirwa kungotaura kuti dare rizive. Tatoona kuti mukaenda musina kutaura manje mungangoti ndaenderei. Pamusoro wemambo, pamusoro machinda, motaura pakananganya yacho. Again, pamusoro wemambo, pamusoro machinda ese idare rino, pamusoro madzishe, madzisabhuku ose, pamusoro nevamwe vose vakateerera pamwe chete nedzarapo polisi pamusoro izvo. Nhauya ndauya nayo pano inyaya yekupfimbwa kwakaitwa mukadzi wangu wandine pano. Mukadzi wangu nemukomana nemurume tambarara nemurume wekunharaunda kwandogara kunonzi kuti hakuna. Murume uyu wakapfimba mukadzi wangu kanokwanisa kuti iko katatu kakapfimba mukadzi wangu. Asi pakutanga pakatanga mukadzi wangu akavandudza ndikati asinzi mato wanga akabata doro, regai tingoti kudhakwa, regai timbose zvakadaro. Wakadaro zvekepiri musi wa25 December yakatanga uri muna October, ndipo yakatanga nye 2024 ndobva 2023 ndobva azoya musi wa25 December pamba pangu padhuze neparod wakati achikwidza kuenda kutara akudzoka ndopakamhoresa mukadzi wangu achisvika maplace apedza kumhoresa mukadzi wangu wakaita masaini ekudai kumukadzi wangu ina ndakaramba. Saka pandakanzwa achimhoresa ndakangobata voice ndobva donga nepawindo ndobva kuti handii. Saka ndakanyanya chidoko kuti mukadzi wangu anondiudza here kuti ndozvadini ndozvaitika. Ndobva ndanyarara. Mukadzi wangu kusama plate simba ubva asvika bva anozoti munhu yadini wadzokorera futi nyaya yake iyeyi, wadzokorera futi auratiga dini tisi yakadaro. Takazodzika kumashops manheru sinzi mukadzi wangu anga ine imwe friend yake nayo yakazosimuka ikaenda kuHarare pakaita zveshopa takundepo papa. Tasvika ndichitamba sinuka mukadzi wangu ari mukaunda mukati manga makazara mushopi imomo. Mukomana ndobva asvika, murume ndobva asvika vaenda pakaunda vaisa musoro wake mukaunda mukati mushopi. Vati amai inini manzwi anzwariwaya ndo akatafira pakutanga asi nekuti nguva ndo yandanzi imbodimbo maimi makanaka zvisingaiti. Madzoka kabhebhi chaiko chaiko ndokumbira namba dzenyu ndizokuisira airtime kana adontumidzira airtime kana ntumidzira airtime yangu ndokuisira airtime then tocommunicate tinozozwanana sei adondikuonei. Mukadzi wangu wakabva ati alright zvakanaka chazokupai ndombapoterera kwakadzoka dika kanopinda mukaunda kake ndobva ndidaidza ndandiri pasinuka chitamba sinuka mushopi imomo ndobva mukomana dini wadzokorera futi nyaya yake iyeyi. Ndikati chingomuudzai kuti ndokudza murume wangu ukaramba zvari kuti izvi. Saka ina hana kuziva kuti mukadzi zvandamuudza izvi haatona basa nazvo. Wakabva aenda futi kushopu kwake hana kuti notara mashoko andamutaurira eno. Mukomana akabva aramba achienderera kumberi nenyaya yake iyeyi. Ndobva kuti foni yangu iyi ndisire chii namba dzangu. Mukadzi wangu haana kuti zvandamutaurira izvi ndobva ndabata foni iyeyi ndobva tondidaidza auye pano. Ndobva ndasvika panga paine murume uyauya pakazvanhu pakaona vanzi murume uyu ati arida namba dzangu. Saka ndaona ndimpe namba dzangu nazvidini hazviiti. Saka mupe namba dzangu mumubvunza kuti aroda kudini arodzidini ngatimupedze nyaya dzashomega ina handikwane pazviri. Howa koiwewe uroda namba dzangu dzemukadzi wangu uda kudzidini ingapinda pautapa ukana ndiri apa pasinuka apa watofana kumusana kwamwe shokuona uda kudzidi namba dzemukadzi wangu. Ndombanyarara ndopera newewe foni yako iwa mukadzi wangu uda namba dzemukadzi wangu uda kudzidini apa uda kumisira airtime uda kudzidini namba dzemukadzi wangu. Ndobvaramba akanyarara pane ngombe dzake chi3 ndopakazoti ndanga ndoda kuti ndada ndimutume kuna titi wenyu hazvadzinyi ndandiri kumuda. Ndikati pawabva nekumba kwenyu kwafane pashoto pasapo panyamangodo ndo pane musikana iyeyuyu watofane pangari asi hauna zvawataura iwewe 1 2 une mukadzi wako kumba uda uri hanzvadzi yangu asi iwe wakuti futi kumukadzi wangu ndipe foni yangu ndipe namba dzenyu ndizokuisira airtime chiudziwe. Anyway nyaya yako ichete sei ichaperera kumberi. Foni ndabata ndakwenda nenyaya yako vandaenda pana sabhuku Chikwama ndasvika ndikati ndonyaya iripo ndotora sababa
ndobva tinonyaya kweichena nayo kunani kuna sabhuku washo sabhuku kuvhifree ekuvhitiko ikoko ndobva nda kuna sabhuku mupatsi ndofunga vari panapa ndobva ti matogona chengetai foni iyo ndombo wenyu mukangoendesa chete foni iyo kuti akayaka kunyengererai mumamba nyenya kuna kwenoenda ende muchengeta foni iyo ndikati zvigona kuti isiye pano zvikanzi zvimbai nemodini munochengetedza alright tena nayo foni yamani yacho iwayo taponi pashopu yapera ndobva kuti watokwidza kumba pataponi pashopu yabva taenda akwidza kumba tasoti ati harika chigesa akumba tigogwe wese ndoriyari yakai anyway vandabuda panze ndobvagara padhuze nepadho paside pedhoo wasauramba ndauya doti kumutitaurirani panyaya yazviriko zvinowanikwa tinotomboita dzimwe nyaya kumapurisa uku asi tinotaurirana nemunhu anendadzira naye totowithidhura nyaya kumapurisa uku toshaya basa itopera ndikati utori muparo wemhosva dzakawanda asi saka nyaya yakanaka zvei ini handidzoki mumashure penyu kana uchimbopara dzimwe mhosva yawo muchogadzisa nyaya dzichipera iyi yangu iri kuenda kumberi abva nyengera munoda mari titaurirane chichi kana pane mari yamunoda ndoenda kumba notora mari then toenda kwamupasi notora foni ndikati ndaona nyaya changu yakurebesa nguva dzichimboswa kwatuma pasi 10 manheru chienda kumba tosaurirana ndomba aenda ini handina kuzoenda kumutaurira naye ndomba yazonzi kudare kuye hana wakauya dare ndomba ratongwa ndomba anzi mbudzi mbiri baba vangu ndovakatomusha chakati sinzi mumiro zvaita zvakatenga pakudhakwa plus zoita munhu wemunharaunda kungotaurirana hadoti mumuro roda tise bhizinesi kuti anzi wake uzodai saka ngachipa mbudzi mbiri alright zuva rekuzoti dare rekuti achizouya padare rechi3 achiuya nezvinhu zveizvezvi mukomana anakuya kwakuya mukadzi wake ndiye akauya mbati murume wangu akabuda nezuro akaenda kumutsvaga mari chichi ari pakati pekutaura kudaro ndobva tamona mumashopisi papo achitofudza mombe pagiraundi patakundepa takundoka ndobva ndikati pamusoro ishe pamusoro masabhuku mukomana mukadzi uyo ari kunyimba murume ake uyo arapa uyu mukadzi wekuwatangotochena ndimba nyayo yagasoni zvachiroro ndangonzi achitakuisa nyaya kwaMambo ndochinoperera nyaya ndimba nyaya yapera yakadaro kusvikira paiva pazuva ranhasi saka zuva iroro haana kuuya nhasi wacho haana kuuya asi mukufamba mashoko ake ari kutaura ndeyekuti hapana zvamunondiita chero mukaenda kupi nekupi hapana chamunondiita chero ndikanzi ndingandiripe haana chandinacho saka ndiri pasafe side ende kwese kwamunoda muchapedza mari dzenyu ndonhawo iripo yandiisinge ndiswe pana pazuva ranhasi pana munhu adada kuti kana ikashaya kwainoenda kuti anenge ataurirwa nevamwe vasiri ena ari kutonyarara ari kutokudheerera kuti ikaita hasha itazoona nomukwadzi yatova mhosva yashinga yatova kusaidi anoda kumanikidzwa kuti auye kudare haatorwi nemaoko anotorwa nesamuti kana akasauya kudare samundi rekutanga tinorichengeta tomunyorera rimwe samundi tomutonga nyaya yake asi samundi racho toendesa hembe tomuendesa kumberi iye akazofunga kuti ari kuenda kumberi kwaanoenda kune kusina njira tambozva munhu anodzi anoita chiinga mukadzi wemunhu ari kuto pane nyaya yake yaro makadzangwarira imweni ndichadadza kuzibata mukamurwisa ipapo pakumurwisa munokwaruka mapurisa federakwena vanosunga munhu angorwisa zvozooneka kumakoti zvakanaka pamusoro mamuna ndiri kumbori ndimbobvunza hangu zvishoma pamusoro ndofunga kuti kubva nyaya yakaitika 2024 kutanga muna October 2023 muna October
ndakaita mabasa anokwanisa kuti iwo matatu andakadaidzwa ndichikundikana kuti ndiende kuburukirwa nenhau iyoyi kusvika pari pazuva ranhasi. Zvinodai ndanga nditori kubasa ndichoshanda ndichochengeta mhuri yangu. Saka noti kuti ndiende pamwe ndozogona kunzi uya kunoku nyaya yakupinda kudare apa handina mari yetransport kuti ndiuye ndina nedambudzo ndina nemhosva. Saka since iri kuadhivhari vachiwedza madhezi ndingadii pamusoro pazvo. Mukadzi wako Ari panapa arapa. mai uyai kuno Maijunira masaurama. Tipeti ngwenyariro wana mumwe munoiziva here haana kutaudze munhu makatanga kumuziva rii ingoti kubva zvandakaroorwa 2020 ndanga ndisingamuzivira pandakazongouya ndichingoya ndo pandakatanga kungomuziva ndichitanga zvishoko achingoya achingotenga achibuda achienda ndo pandakatanga kumuziva ndofunga 2023 ndo pandakatanga kumuziva ndobva azotanga nyaya dzake idzodzo dzekuzotanga kuzotaura nyaya dzake 2023 iyeye akutoda unopera anga kuda kuzotomupera zvitopinda 2024 achingoramba achingodaro chitomboti pamwe munhu asinzise munhu ari mwake chido munhu unenge akadhakwa zvidhakwa zvinodini zvinodaro but dhei raazopesa kuyaka anga atori sobo zvoti ndo pandakatoona kuti munhu atori serious nezvinhu zvake nemaitiro ari kuita saka munhu atori right munhu ndikaramba ndichitomusekerera ka anotopinda nepastori ndo pandakabva ndatoona kuti kutora kumuti murume wangu wati kupedza nguva beta ini ndingotora foni yacho yaari kundipa ndopa murume wangu kuona zvekuita mimi zvinosiyana makaona kuti kubvunza ipo mukadzi wemunzana waroorwa tine tsika inopangisa mukadzi wemunhu ine kufamba kusingaiti mukadzi wemunhu atingati tikazvitaura vanhu vanoti kana do ndidini bhai patsika pamwe munonyanya kusununguka maningi muri mushopuka izvo zvandisirana izvo zvandisira asi mune shopu mukadzi kana ari mushopu anofanira makasitoa zvine isusu zvireshe zvevarume rumwe ndikudii ari kunyanya ndikutsvagira mudani ari kunyara anondida cheki haadzi kuti uyo ari pabasa uyo ari kutsvaga eno makabvire mushopu andanga ndakabatana naye wachona akabuda akadzokera kuchikoro saka patine plani yekuti ndikaenda kuharare tobva tatangira ikoko ndatozoona kuti shoko inoparisa makaona zvisingaiti tsvagai mushandi mugare kumba nemurume wenyu unotengeswa hwahwa futi imo vanotengeswa zvese aiwa kweti une munhu wacho kubatsira ndamboda kurega kutaura varume vesa ndozvinomutarisa zvino munhu wechitadzira kutanga kusekerera vanhu saka pane masekererwo anoitwa uchiguma kadzemu ndaona kupfuurira vanhu munyika mune zviresho otofunga kuti ari kundida ndo zvinoita vanhu vechirume asi ndaida kuti dai zvikwanisika aifanirwa wakadaro aonese nedare
pasina exhibit zvekuti vanoti makabati inamo ndakamufoni foni ndakatona ina anoti uyo ane mutira akatora foni yangu ndakapima mukadzi wake anonyeka ari kutoda kundigadzirira nyaya foni iripo foni kai iripo ndaitora ndakupa sei unondiziva ndakambotamba tese mutatoona wakabvuma ati pakutanga usatopinda muzvinyoro kuti ndinomuda kuti kozi wakabvunzwa kunzi foni wakaita zvekubvutirwa here kuti wakagashidza mukadzi uyu wega akati ndi ndakamugashidza akati namba wakakumbira here zvikanzi ndakakumbira wadzimai wake wari kure zvakadini vava pana boti 3 kilometers nekuti inyaya hawatoizivi vari kuiziva vakatombotaura kuti kudai zvachiitwa nemurume wedu vakatodairawo sati hanzi zvoni ngavauye tinogara tisi mukadzi wacho ndiyaidaro pane patakachikuona kucha machanzisi basa kutadzipinda kutsvaka basa riya nepamusana penyaya iyi haina kutozoita nyaya chaiyo chaiyo asi nyaya yekupfimba mukadzi yakadii yakabuda pachena iwe haungaregi kuno mudzimai wako ukanyatsomuona kuti anoita ungatadzi kuenda kunoita basa rako wototore mudzimai wako yekunaipa vakadzi vari kupimba utarashuwa vakadzi vari kupimba bedzi vamwe havazotauri havo nekuti ukataura ka ipapo paise matauro atoita iwe unotogona kutotemiswa munhu nemudzimai kuto kutaura zveshuwa iko kutaura ikoko kuti uyo ari kundipimbawo uyo anofanira kutotaura zvaro ndakamboona umwe akambopfirirwa makororwa kumeso nemukadzi wemunhu kuwambama kuti nemukadzi wemunhu asi asina kutauri munhu nokuti waanoda hakutauri saka iwo waona kuti ari honesti so unogona kungoenda kubasa kuyo umbotora mudzimai kumubvisa yakunoshamwa yako akavimbika haungatadzi kuenda kunoriitira munhu haisi nyaya kana akanyaya pano haana kuvenga mukadzi wemunhu asi kupfimba ikoko kuripo saka kambosa kadiki chaiko kutoti kuriitira munhu kuri nani dzani kunire nyaya isi izvinhu zvako iyi unaana mukadzi wako akatona akanaka nokutaura wambotoona mukadzi siwo achitisangana nomumwe murume useka kugwaraona maoko mukadzi wemunhu unotofunga kuti pari right apa iye haana zvakanokuita semuchohwechohwe nebenzi kuno varume vakazi vangoita mabenzi tora mukadzi wako ende kubasa ipapo umboenda nayo unoona wangarina ine mwana wani ndikutotanga kazi ndakanditora agari padhuze tora agari padhuze panyaya iri kutaurwa nababawo zvechokwadi mukomanawo ari kutogaza pamusoro pezvaakaitira murume kuti mukadzi wako unotomupfimba basi ndida kutoona kuti unoenda kunyaya ndida kuona kuti chaitwa sei ende akatotumidzwa kazita neunzi kachongwe ndozita rake yemune saka chiduku kwacho tira kuona kuti vanondiita sei ende ndakatovamirira pamba pangu achasvika pamupani pamba pangu ari violent saka ani yatinoita vanhu vakadaro kuzodzika chongwe kuti pese pese anotopfimba haro kuno kwaari kuti ndokuona kuti anoitwa sei tina zvakawanda zvatinoita zvisinga but isi tiri kuti
iwewe siyana nebesa, gara nemukadzi wako zvakanaka, muise kusevisana. Ukanzwa munhu aitoti ndinonzi kachongo kupfimba mukadzi wemwe asati arohwa, saka acharohwa zvaari kuda zvobva zvazvo. Andiri kuona, saka nangwarira kutinhirwa kusiri kwekuti uchazomurova zvaari kuda zvacho zvobva zvaitika. Obva vakomana ukarova munhu vanokutora vakanondokuvharira obasara mudzimai saka ni must be very careful. Munzvimbo muno vanhu vakadaro. Mubhaibheri aunombonzwa kuti pane munhu anga ane mukadzi wake akanaka stereki, aenda mune imwe nzvimbo akatya kutaurira mudunhu imomo kuti mukadzi wangu, aiziva kuti vanhu vemuno vari kuda mukadzi wangu wangandiuraya, vakati ihanzvadzi yangu kuti agare saka enda kubasa unofane nzara kuna mukadzi wako mogara medu. Iye aikazouya kuti vakaendeti vanhu vaya anovashaya, but nyaya inenge isina kuguma. Hatingarongi kuti toda kuzomudai tozodai zvandotsvagwa anzwai ayo. Pamwe vamwe vauya navo kubva kwenyuko kwacho vari kutodzokera iko vachitoti nyaya zvaizi twapuwa tipi yekudai. Saka hazvitaurwi izvozvo. But mukadzi wako mutende pasi zvanhasi zvenguva ino yamukadzi ndengetai unhu hwenyambo muri munhu kwayo kashoma kuti ngane mukadzi vazhinji vari kungopimba vambotaura zvakanaka.